Regai zvinzi mhosva hairovi. Mudzimai wekutiza mushure mekunge azadza teenage boy chirwere chepabonde kuburikidza nekumubata chibharo azobatwa. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimutiness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Many thanks kuna Tafadzwa Chidawa and his team Matrix Investigations nekubata mudzimai uyu. Tafadzwa Chidawa confirmed the arrest of a 39-year-old woman, Portia Tsivaitapi, who had been on run since May last year mushure mekubata mwanakomana wemhuri yaaishandira chibharo pamusoro pazvo omuzadza STI yerudzi rwesyphilis. Reports say Portia was a maid kumhuri yemwana waakabata chibharo kwaRusape. Basa raPortia pamba apa raiva rekuita taking care yagogo vepamusha apa pamwe chete nekuita taking care ye16 old yaakazobata chibharo. Nyaya yekubata chibharo kwaakaita a16-year-old yakazobuda after mwana wepamba apa arwara neSTI yerudzi rwesyphilis, apo zvakazoonekwa aenda kuchipatara. Mwana uyu akazobvunzwa nemafamily members ake kuti chii chaitora nzvimbo, ndokutaura kuti akabatwa chibharo naPortia. Mwana akataura kuti Portia aitanga amuratidza mavideos ebonde then ozomufosa kurara naye. Mwana achitaura anoti izvi zvakaitika for more than 8 months Portia achibata mwana uyu chibharo kusvika pazvakazozivikanwa. Portia achizobvunzwa nemafamily members akazviramba, asi akazotanga kusenda mamessages achiti ane nhumbu ye-this 16-year-old uye vaitodanana. Some reports say Portia aipota achiba chikafu chepamba apa achinotengesa, zvekuti mbuya vepo vaitoudza maneighbors. Zvose izvi zvakazozivikanwa mushure mekunge Portia atiza. Nyaya yakazoziviswa kumapurisa pakavhurwa docket, asi kubva pakavhurwa docket last year Portia haana kumbobvira abatwa. Zvisinei, nyaya yakazoiswa mumaoko emaprivate investigators kuMatrix, iyo yakazokonfirma kuti yabata Portia asungwa. Kubatwa kwakaitwa Portia, akabatwa akaendeswa iye kupolice station yekumabvuku, ndiko kwaari akamirira kuenda kumatare edzimhosva. Ladies and gentlemen, ndiyo nyaya yandanga ndakakubatirai muzuva ranhasi. Ngatisangane mucomment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi.